Blessing. What do you say, Blessing? How are you? Zviri kuita here naibule? Number one, Blessing. Anika zviri kuita here? Graduate. Ndisaka papa number one ndio kumanja. Graduate uri sei? Hanzwa ivepi iwe? Ndaivepi pakudii? Ndaivepi pakudii naimi? Hanzwa ivepi? Ndaivepi pakudii? DQ, how are you? Ipupa. Uri sei? Zviri sei. Mukuzvigona sei guys? Yaitite makuwa. Yaiti mbonyeya tisati tarara. Ndatoona kuti handingamborari ndamboda urara. Ndikaona kuti aiwa handitombomanaje kuita sei kurara. Zviri sei guys? Sister wangu uri sei? Jane, how are you? Mineka, how are you? Leon, how are you? Sophie, uri sei. Guys, ndisati ndatanga kuuya gowa regerai ningoti thank you so much pane vese vakabvisa hembe. Takanga takumbira hembe dzemusikana but takazotopuwa dzawandisa zvekuti takutopawo vamwe pahembe idzodzo. Handiti takutopawo vamwe vari in need, saka vese vakabatsirawo vakatipawo hembe. Ndinongokutendai ndichiti thank you so much. Ndinongokutendai ndichiti Mwari ngaawedzere pakatapudzwa. Handiti saka pandazoenda zvangu kuairport nhasi ndichimuendesera chinhu because ndandaendesa hembe, ndaendesawo futi ndakamutengera sola yekuti kasola kekuti anowanisa malaiti zvese nekuita sei malaiti nekuchajawo foni. Handiti saka pane vese vari kungobatsira guys, thank you so much. Hembe dzamakatipa dzakanaka ende pane vanhu muzoti kunzoko ndasikazivi kuti kune vanhu vane mwoyo wakanaka kudaro. Amai mwana ndakanyatsopuwa hembe dzakanaka taakubvatswa. Apedza kudaroka ndakazotofara mufunge. Ndakufara kudaro paya ndakudzoka kumpa mhepo dzikati unonyepa dzichida kutindiramwe. Imagine kombya ine kastika kezupuko. Ine kastenji kezupuko. Imagine kuya ungondidhuma zvangu malaitsi angu ese emota. Amai mwana kubonyoka. Apa mufunge munongozivawo zvimaskorokoro zvidizvi. Zvinenge zvisina kuita sekusimba, malaiti anenge asakaraka. Amai mwana ndakadhumwa. Ndatodhumwa nekanzuro yeiya nekumakomana vaya vanomhanyisa makombi. Tikati toita seiko. Ndazotoitisa nhasi guys. Saka ndinongotenda guys nevese vari kubatsira. Chero even chikafu munoona patinoti toda help paipai. Usatya kuti hanzi ndikazoendesa inangu handina mari, because sometimes iwo chauri kuti wewe kwauri it's nothing. Kune umwe munhu chauri kuti kune umwe munhu matombo, kune umwe munhu igold, idiamond. Handiti saka ndinongokutendai guys pane vese vari kungobatsira, because end of the day mune muchitobatsira tinototanga tichiti kubatsira munhu wani but tinozotoshamisika takutoona inga patobatsirwa vanhu vakawanda nemunhu mumwe chete. Handiti hanzi nawe iwe taura shona zvakanaka. Iwo uri kunzwa kunge ndiri kutaura chilapalapa. Ndiri kutaura chilapalapa here? Ndiri kutaura chilapalapa here? Iwe uri kuti hanzi taura shona. Ukwane mbijana. Handiti zvavanoda kungonzi vakwana tivade. Zvemunhu anenge ada kungonzi wataura hatizvide. Handiti haisi kanzuru inonzi chikwe zvimota zvezupuko izvi zvimakombi zvezvichimhanya izvi. Handiti uri kuti hanzi zvona nzive Chihera taura zvakanaka. Ndikutaura chilapalapa. Ndikutaura chilapalapa here chokuti hausi kunzwa kuti ndiri kuti chii? Imikai mukwane mbijana. Ndikutaura chilapalapa pano. So guys, muri sei ame mwana nhasi ndabuda imagine apa imonth end apa paunoziva kuti pasina
chisikorokoro hapana basa. I end up ndatoita sei, ndatombohafura mari yerendi kuti ndinogadzira chisikorokoro yangu. Imi ndikati Satani anga achida kuti ndiramwe. Satani uri murevi wenhema. Satani anga achida kuti ndiramwe amai mwana kuti yugwi. Ndakuti ndikubva kunodhonita zvinhu mota yabonyoka. Saka ininiwo kanda kuzvisiya. Fandatoona kuti aiwa. Handichatombozvisiye. Ndagadzira zverendi ndozoona next week. Tozovapo pamberi apa. Handi tiri paheroes. Unozoti ndikutsvakire next week. Handiti tiri paheroes here. Guys, munoziya nyaya ndauya nayo yata. Muri kunzwa? Nyaya yandauya nayo yata. Guys, I'm so touching nenyaya iyayi. Why ndiri kuti nyaya iyi yandibata guys? You see that girl? Vamwe vanhu vari kumublema, vari kuti akadai, vamwe vari kutaura kuti ari kuzviitisa, vamwe vari kuti madrugs. Handiti ininiwo ndauya ne2 cents dzangu. Handiti zvere nditozoona next week. Tozoti independence. Ndakadzisa sikorokoro yangu ini. Sikorokoro. Yeah. So guys, saka pane nyaya yangu ndepekuti mumwe nemumwe ane pfungwa dzake aiwa tidzipikise. Handiti ndosaka tichitotiwo tikaenda kumapeji vamwe kana tisina kutoedwa tinotoziva kuti vane maitira vari kuita, vane mashandiro avo vari kutaurawo 2 cents dzavo. Handiti indauyawo ne2 cents dzangu panyaya yata. Guys, munoziva kuti pane vamwe vanhu vanojaja, but guys uyaindimbokudza, you know, sometimes you don't understand situation. Muri kunzwa? Because munenge musina kumboita sei, munenge musina kumbopinda mairi. Muri kunzwisa? Vamwe munogona kujaja because munenge musina kumbobvira makaita sei, makapinda situation yatiri. Guys, ndoda kukupai nyaya yata iya. I understand. Muri kunzwa? Ndinomunzwisisa musikana weya zvisingaite. Ndosaka nditombotaura kuti toda kubuditsa foundation yangu iri kuda vanhu vakadaro. Handiti saka muri kunzwisisa kuti kana musina kumbobvira makasangana nesituation inenge ine mwana uyawe, kuti uinzwisisa unzwe kurema kwechinhu kana usiriwo wakachitsiga. Handiti saka ndodombokupa example number 1. Musikana weta aidanana nauyu mukomana iridza kwa Wingidi uyu. Adanana nemukomana wake waidanana nemukomana yabva ashaika. Pasitomborina kana mwedzi here kana 2 months sisi bva vafa. Muri kunzwisisa? Sisi vafa. Mwana uyu remember paakamitiswa kubva papreparation paeverything akatengerwa namuwana. Muri kunzwa? Kuti anzi aidya atengerwa nani? Namuwana. Muri kunzwa? Kuti mwana uyu anzi nhasi adya sadza, mwana uyu aitengerwa namuwana. So do you know kuti bondi yanga ine mwana uyu Tatts na Junana ndunziro mvura mwanangu. Amurare here mwanangu. Muri kunzwa? Bondi yanga inatsa na muwana yakanga yakatosiyana. Musikana uye anga atori nebondi yekutoona unge muwana ndiye amai vake. Muri kunzwa? Mwana uye anga atori nebondi kuna muwana kudarika amai vake. Mukabatanidza nyaya iyi, muwana anotonzi akanga asingatawirirane namai vake, akangozowirirana malast days ake ekuti akuita sei akunoshayika. Handiti ndo pavakaita sei, ndo pavakazonzi vanga vakuita relationship, but all this while vanhu vanga vasina vanga vasina bond. Mwana uyu anga akaspoiliwa. Haisi nyore yekuti sisi vanokuti vanomitiswa vokutengera kubva papreparation, vokutengera vokugarisa pamba pakanaka, then wakajaira life yechisaladi wongobva. Because patogara tichitaura kuti vedu weka dzidzisai vana life dzese. Sometimes vamwe vana vanoita chihure nenyaya yekuhurira kana pizza chaiyo. Munombozviziva kuti vamwe vanhu vanohura vasina chaari kuhurira pizza chaiyo. Muri kunzwa? So mwana uyu wedu uyu, mwana uyu
akanga ane bhondi, tikada kubatanidza takusanganisa Nyaya. Baba muwana vakataura paya, muri kunzwa? Baba vemunene vakataura kuti mai avava havanombobvira vakagara nevana zvakanaka. Handiti havanombobvira vakataura gara nemwana zvakati. Ukaona mwana achisvika pakuti anotombobva anoenda kumba kwastepfather, mai kwakamitiswa kwakamitiswa sisi achinogara ikoko. Muri kunzwa? Baba muwana vakataura paya kuti aitombouya kupi kuzogara navo kudomboshava ameno kwavaive, aitogara vachitotaura kuti aitombouyawo kupi, aitombouyawo kumba kwedu achigara. Ukaona mwana anoita free kunogara kuvanhu vasina ukama navo, handiti achisiya mai vake, handiti muzive kuti pane pasina umira zvakanaka. Remember, mai avanonzi vaigara kuSouth Africa. Muri kunzwa? Makore ese vaigara kuSouth Africa, vana vachisitagura nelife yavo vega. Muri kunzwisisa? Vana vaitambura vega kusvikira Mishi asimuka kubva paari, zvekuti dai Mishi akawana guidance nelove kutaura kwatiri kuita panapa mwana uyu andai aripo. Muri kunzwisa? Amai ava ndimai vakaita sei vanoti kana mwana attention kuda attention kwakaita sei, uri kuona kuti mwana ari pasituation yakadaro, mwana uri kutora iwewe video kuti ukande painternet. Handisi kusapota izvozvo. How come kuti unowana power rekutora mwana wakazvara video, mwana wako uchinyatsoona kuti ndyera dzina kumira mushe, iwe wotora video ukanda pasocial media? Chatinoziva ndechekuti amai vanovakidzira. Muri kunzwa? Amai vanovakidzira. Ngatipe example chaipo navashumba, mai vaTatelicious. Amai vaTatelicious hauvanzwe vachitaura anything bad about mwana wavo, asi munofunga kuti havatombobhoekane here nemwana wavo? Havatombobhoekane here nemwana wavo mai vatate? Asi hapana chaunokwanisa kunyengerera mai vatate vakataura anything bad about tate. Mukazviongorora ashumba ibig fan yaTatelicious. Muri kunzwa? Because amai vanoumbiridza. Kana amai vanenge, ngatimbotaura nachokwadi, kana mai vaTatelicious, amai vengochani vakatambira ngochani yavo sezvairi, ngochani ichibuda ichitamba yakapfeka pendi yakadi vakaitambira. Muri kunzwa? Vakaida yakadaro vachivharidzira pese pavanoda. Muri kunzwa? Asi kozoita ko amai ava chinovatadzisa kuti vavharidzire vakavhekavhe maproblems emwana. Chii chinenge chichiitika? Muri kunzwa? Saka guys, most of vanhu vazhinji munoziva kuti munhu akataura kuti ndiri kuabhuswa namai kana kuti mai vangu vakadai, mutadza kuzvinzwisisa. Because vamwe makakura munana amai vane rudo, vamwe makaita laki kuti makazvarwa nanamai vekuti kana mufushwa chaiwo, kana kuti kupera chirimo chikaita, vanoisa chibage pabhazi asi iwo chigara kuHarare. Saka ukazonzwawo vanhu vanokushema nyaya dzavo nezvanamai hamuzviunderstand, munogona kuona kuti munogona kuona unge kunyepa. Dakupa example. Inini zvandogara kuudze kuti why ndichida kumirira mastreet kids, ndichida kumirira mahure nevana vari kurepwa, because I'm the victim. Do you know kuti guys, I was bitter life mangu. Handina kumbobvira ndakararama namai vangu more than 2 years kubva ndichikura. Amai vangu ndakugara navo, muri kunzwa? Ndabva kunotorwa mustreet mandaigara, kwandakanga ndiri kustreet after 2 years. Amai vangu vanditora, vakanditora ndikati pamwe ndakuzodiwa naamai vazouya vazonditsvaga. After 2 years taenda kumba. Taenda kumba, mufunge amai vangu vakati vada renti pamba pavo, vakati vari kuda kubhadharwa renti. Ndaivabhadhara renti pamba pavo. Apa inini handina chikoro, ndakagumira form 2. Muri kunzwisa? Ndakadistroyeka life yangu yekuti ndakambobatwa chibharo. That time ndakutodowo ndikudowo love yekuti ndakugarawo namama, ndatokura, ndakungodowo love yavo last minute. Muri kunzwisisa? Amai vangu vakatadza kundipa that love.
vachinditora vakati vada rendi. Apa inini handichaziye ndanchigara kuchiredzuko. Ndinowana rendi ndinoiwanepi? I end up ndakurarama fake people nemahure kuti ndibatane navo ndichitsvaga mari kuti ndibhadhara mai vangu rendi. Ndichigara navo pamba pavo. Muri kunzwa? Ndaibhadhara rendi kuna mai vangu zvekuti asi kuti ndiudze anyone zvakanga zvisingatauriki. Because ndaiona kunge hapana anondibhilifa. Muri kunzwa? Zvadaro ndagara navo rendi ndikuvapa. I end up kuti ndadai ndaita nhumbu. Ndaita nhumbu yemwana wangu uyu. Ndakanga ndiri kuSouth ndikatenga preparation. Ndikati ndiuye kuZimbabwe. Yani 9 months kuti ndizvarire kupi? Ndizvarire kuZimbabwe. Ndauya kuti ndizvarire kuZimbabwe, mama bvatora kamari kangu kaya kandefanwa nonyoresa. Vakati tichakupa mari yako. Muri kunzwa? Ndichakubatanidzira mari yako. Mufunge mariyo yakanetsa kuwana. Zvekuti ndakasvika pastage kuti ndakazvarira mumba. Muri kunzwa? Because that time kunyoresa kwaida $60. Asi ndakazvarira mumba nekushaya mari yechi, nekushaya mari yekunonyoresa chaiko chaiko kuti ndikwanise kuzvarira chipatara. Ndakanga ndafa ndichizvarira mumba. Amai vangu vari vapenyu. Amai vangu ndinavo. Vatora kamari kangu kadiki ikako kekuti ndinonyoresa ndikazvarira mumba. Muri kunzwa guys? Hazvina kugumira ipapo. Ndichitoenda ndakanga ndakatotenga mukaka kuti mwana wangu handidi kuti amwe zamu. Because ndoda kutodzokera kunotsvaga mari. Because ndikada kugara ndindaiziya situation yepamba. Do you know kuti ndakadzokera kuSouth Africa kunoshanda that time ndairuka musoro. Ndakadzokera kunoshanda ndine mwana, ndakazvara mwana achangobva mukudonha guvhu. Mwana wangu ndakamuzvara ane 2 weeks. 2 weeks. 1.5 week. Ndakasiya mwana ndichienda kuSouth Africa kunotsvaga basa. Muri kunzwa? Amai vangu vari vapenyu. Ndichiri kubuda ropa reuzvere riya. Ndakakwira bhazi kuenda kuSouth Africa kuti ndinoita sei? Ndinoningirikina ndinoshanda. Muri kunzwa? Ndikatsvaga musikana vakati vanoda musikana webasa because havana nguva yekuzoti vawache manapkin. Anditi ndikatsvaga still zvakadaro. Hazvina kuguma. Ndakasacrifice kuna mai vangu many things kutovaendesera mwana wavo paCrambon Boys High ndichitsvaga love kwavari. But love yavo yaiuya ndine mari. Ndisina yakanga isiri love. Muri kunzwisisa? Ukada kudiwa itukirwa chihure, icho chihure chauri kuhura uchinovapa mari yachona uchivabata kuti mari. Woti wambobuda ukasiya hembe dzaitorwa wototsvaga munhu kuti endei modzitengesa bhero. Hembe yako ndakatengeserwa hembe kaviri namai vangu ini. Hembe kaviri nichidzorwa kumashure namai vakandizvara inini. Vachitora hembe dzangu inini vonodzita bhero. Kusvikira ndambosvika pakuenda pana sisi vavo. Because handakukura navo. Ndakakura ndichichinjaniswa. Ndichinjwa. Muri kunzwisisa? Kusvikira ndaenda sisi vavo ndichida kuziva kuti ndiamai vangu here chaiwo. Because ndakatombofunga kuti havasi. Sisi vavo vakati ndimai vako. Vakangogara vakadaro mwanangu. Iwewe at least ini ndiripo. Ndisisa mai vangu ava. Vakati ini ndiripo kazono pani pauri kuda uyi amai uya. Ndo zvavakagara vari amai vako. Ndikati ndakazama. I think dai ndisina kuita makore ndichivanyengerera. Ndinodai ndiri kure neupenyu. Muri kunzwa? Ndinodai ndiri kure nelife inini. You know kuti ndakanga ndisingatendwe zvekusvika pakuti panenge chikafu ukauya nacho chaikirwa mubedroom. Chawakatenga iwewe. Chaikiwa kutoti kana wakuda chikafu titorobika chakatopuwa unzi chibika. Chawatenga iwewe wachiunza mumba. But ndakatara many years. Ende kuti ndikuudze munhu. Hapana munhu ndaifunga kuti hapana anozvinzwisisa. Because ndaitombotaurawo pachikuru nevamwe vanhu. Ndichida kumbovaudza kuti nei pane munhu akadai. Uchitonzwa munhu achitaura kuti ini mai yangu vanondida ini. Mai vangu vanoda. So ndakaita some years
zvichindidya mumwoyo, because ndakanga ndisinawo kuzviudza. Ndakanga ndisina munhu wokushare naye masecrets iwayo. Ndakakura ndiri bitter guys, because amai, saka vamwe vanhu vari kushora mwana uyu havanzwisise type yana mai vanenge avo. Do you know kuti I end up ndakaputa mbanje kwete kuti ndaidzida. Ndakapesira ndaputa mbanje because ndaida kugara ndichita kunge ndisingafungi. Ndakapesira ndakuputa mbanje ndichidi kuitira kuti ndive strong, ndichida kuwana confidence mumbanje. Muri kunzwisisa? Zvekuti situations dzakadaro ukapusa unogona kutadza kudzibuda. Pakashaya Mwari cheka unogona kutadzawo pabuda. Muri kunzwa? Varipo vana mai vakadaro, but nenyaya yekuti vamwe mune lucky makarerwa nana mai venyu vaikudai. Ini mai vangu vakandizvara vakandisiya ndiri mucheche. Baba vaive nebarika, paive nevana vakawanda. Angodo ndiyaindibata ndibereka kusvikira ndaita kwashi. Ndaita kwashi sisa mai vangu vaya vandiri kutaura nezvavavo. Ndopa vakanzwa vari kwanga vakaroorwa kunzi mwana wemunin'ina akufa uko nekwashi. Ndopa vakakwira bhazi kubva uchifu kuenda unonditora ndiri mucheche kuti ndigare navo. After that ndagara navo ndakapika ndikatopora. Ndakuma 5-6 years vakabva vataura kuti mai vangu vazouyawo kwanga kuya vakati mwana wangu haasi kundiziva, ndakutora mwana wangu. Vachinditora vanogara neni vakanondipa tete vavo. Tete vavo ndakutengeseswa mavheji ndichitenderera chiredzi yese ndichitengesa vheji nchinjaza nebhodhoro. Pavanzwa kuti mwana ari kunzwaro, ndangodzidza form grade 1 pachikoro 1, ndachinjwa futi ndakuendeswa kune vamwe. Havasi kunditora kuti vagare neni, vari kunditora vachindichinjanisa kuhama dzavo. Muri kunzwa? So mwana uyu hamusi kuandastenda. Chimbozvipirai kuti inini mwana uyu aitombosvika pakusiya amai ava. Aisiya amai ava achinogara nababa vamishi vasina ukama navo, achinobikirwa nastepmother yamishi yamuwana. Muri kunzwa? Yamudhara hamuli. Amai vake variko vari vapenyu. Amai vachizvida vari kuSouth Africa uko. Right now ndo vari kutadza kukava because havana bondi nevana vavo. Havana kukura nevana ava. Vana vakakura vachingovakandira. That's why havana bondi nemwana. Ndo saka vari kukwanisa kutora mavideo emwana wavo vachikanda pasocial media. Dai vanga vane bondi nemwana vaitsvaga help kuti ndoita sei nemwana wangu. Because mwana uyu anga akaspoiliwa namishi. Akafirwa, ngataure nechokwadi, mwana uyu she's very young pasituation yaakafesa nguva diki diki. Muri kunzwa? Mwana haana zera mwana uyu nesituation yaakasangana nayo pasina 6 months, pasina hafu yegore. Situation yakasangana nemwana uyu haana zera nayo. Ari kuda love mwana uyu, ari kuda counseling yakasimba. Muri kunzwa? Mwana uyu ari kuda counseling yakasimba. Remember vanhu vanoti hanzi aitadza kuchanda IDID. Aitirwa zvinhu zvese nani namuwana. So this girl pane kuti tiite malive tichimutuka tichitaura kuti adai instead yekuti timutsvage mwana timutsvage timire naye. Kana pari kuda rehab mwana aendeswe kurehab. Kana ari kuda love pana nokwanisa kana kumubatsira kuti ambotorwa pfungwa dzake abve pavanhu vaari kurarama navo vanomurimainda muwana. Ndo zviri kuda mwana uyu because situation yasangana naye pahafu yegore, situation yainomira mushe. Muri kunzwa? Saka guys, sevabereki vakazvara pasituation yevana vakadai, ngatizive mashoko ekutaura nepekugumira. Because asina mwana, zvinonzi ane mwana sekera mudende.
mwana opa next door akamitiswa, muri kunzwa? Mwana opa next door akamitiswa, usabikira doro muhari kana mudhiramu, bikira mukapu, because uchazosangana nazvo. It's not easy. Zvandikukuudza kuti situation ine mwana uyuyu haana kukura namai ava. Mwana uyu haana kukura navatombori nabhondi navo, ende kana muchizvitarisa amai vekuti vachiona kuti mwana wangu ari kupenga achivatuka, iye vachidzorerawo. Saka benza apa ndiani? Iwe uri kunyatsoziva kuti reason iri kuita kuti mwana wako adhomoke kudaro, uri kuiziva reason iyoyo. Saka iwe pawa iwewe rekuti uri mubereki uri kuziva kuti mwana wako iwewe haana kumirwa zvakanaka, uri kuwana pawa rekutukana naye uchimushuta video. What kind of a mother are you? Na iyo ndo sister. What kind of a mother are you? Vana amai muripo pakukava maproblems. Makazvitarisa iwe naiyondo. Naiwe yondo sister. Urufunga kuti pavanhu vese vakanditarisa kuti havana vana vane maproblems. Pavanhu vakatitarisa panapa patori nevamwe vanhu vatori nemaproblems ekuti ukatoaona ukaonawo vavo vana unotonzwa tsitsi, unochema kuti wangu ari nani, but haufoka vaona vachiuya panapa. Haufoka vaona panapa vachiuya vachisvibisa ningirikini, vachisvibisa masitee vana vavo. Pane vari kuti hanzi zvoni sismeli vaoffer rehab kuSouth Africa. Let me tell you something. KuSouth Africa for rehab hakutosi safe. Why ndiri kudaro? KuSouth Africa ndokune it's the highest country iri kuitwa madrugs. Ende vanhu veikoko pavanotodzoka kubva rehab vanodzoka vari wese. Ndosika muchiona muna naskimu vakawandisa mastreet kid emadrugs. Ikoko ndokusiri kutomboita kana pada kukontributwa ngapakontributwe mari aendeswe kurehab yemuno muZimbabwe. That's why muchiona vanhu vari kuAmerica chaiko vanoisa kuno kuZimbabwe, vanototumira hama dzavo for rehab kuno kuZimbabwe. KuSouth Africa hakutomboitei parehab kuti aiswe ikoko. Ngabhadharwe kunoku kusina vanhu vakawanda, because vashoma vanokuafforda. Vanonyatsoita care naye achipuwa counseling, tichimuona tichitaura naye language yaanonzwa, tichimukansela kuti akasike kupika mwana uyu. Kwete zvokunzi adoendeswa kuSouth. KuSouth it's a country muAfrica at the moment iri highest nemadrugs. Vana skimu vakazara mustreet corner to corner. Vanhu vaya vanombouya vachikumbwa nepolisi, vachimhanyiswa nepolisi, vachinoiswa kumarehab. Pavanotodzoka vakutoriwa madrugs kudarika ipapo. Hanzi which rehab you got in Zimbabwe iripo, but it's a private, asi a government. Aripo marehab, but asi a government. So guys, let us learn. Ngatidzidzei kuti kana iwewe wakaita lucky rekuti wakakura nevabereki vanga vachikuda, vanga vane love, usafungidzira kuti munhu akataura nezvamai vake ane rudo. Remember Mishi akazosara kufa, akazofa hake, but vanga vasina nguva yakawanda vachifambidzana, vanga vane nguva diki vachifambidzana. Muri kunzwisisa? Saka guys, mwana uya ari kuda counseling, ari kuda love, ari kuda love. Aive mai vake akanga ari Mishi. Mishi ndiye akanga ari mai, ndiye akanga ari baba vake. Ndiye akanga ari mai, ndiye anga ari baba, ndiye akamuchengeta, ndiye aitonohasila kana karibe aihura kana kuti aidii kuti mwana uya adye. Muri kunzwa? Hanzi it can be expensive guys. Kana tikanyatsoda kuita rudo chairo maZimbabweans, kana tikangobatana chaipo mari yeprivate yekuti vanhu vanotransfer direct isingapuwe munhu yobhadharwa direct from diaspora, vari kuSouth Africa, vari kupi, totsvaga rehab iri kunoku kana tiri kuda kumubatsira.
vanhu voisa mari vhaya rehab iyoyo kumaakaunti erehab kokuti hapana ari kubata mari iyoyo. Mari iyoyo iri kuendeswa kurehab direct. Timubatsire guys, that girl, it's another story, another beautiful girl akubuda kuparara kauyu guys. Panguva yakadai haanzi asi mwana wangu. Panguva yakadai also ndo yatinoti munhu wese ane mwana, munhu wese wechikadzi uyu mwana wako. Because panguva yakadai hatisi kutarisira kuda kuita magroups kuti aimbodai also, aimbodai also, aimbodai also. Guys, ngatimubatsirewo mwana uyu. Vamwe ndikuvanzwa vachiti hade kushanda, pana munhu asikade kushanda. That girl, she's bitter. Saka guys, do you know kuti pamwe pacho pane vanhu vane masituation? You see, last time pandakamboshiya nyaya yangu iyeyo, pane vamwe vanhu vakatouya vachishiya maproblems avo avakasanganawo navo nana amai, but vamwe havasi kukwanisa kuzvitsanangura because vanhu munojaja. Unonzwa umwe munhu achitoroti hanzi amai havadairwe, amai havadii, because makakura nana amai vaikurespectai, amai vaitenda. Muri kunzwa? Makakura nana amai vaitenda. So you don't understand that, but musajaja kuti hakuna zvakadaro. Zvakadaro zviriko. Musati hakuna mubereki asingadi. Varipo vabereki vakadaro. Hamuna kunzwa kuti yoyo uya akanga achigara kuSouth Africa vana vaka akangovasiya kuno. Mukatarisa kana situation yamuwana ndo yakamupusha even pafirst kuti anozvara nemukomana uya. Muri kunzwa? Atizire kumba kwemukomana uya because aitsvaga peace, aitsvaga love. Ndosaka ndichigara ndichitaura kuti guys, inini unogona kundiseka kuti Chihera ari kufamba nesikorokoro. Munogona kundiseka kuti Chihera haana pekuita malive, haana mumba. But let me tell you something. Sikorokoro yamunoona iya kwandiri, it's an achievement. Why? Vashoma vakararama life yandakararama, vakabooster back. That's why ndiri kuita foundation idomira vanhu vakadaro. Ndichivapa example yangu ine yekuti you can do it, you can make it. Hapana life, hapana chinhu chinonzi chiri beyond nyaya inonzi uri beyond forgiveness, hapana nyaya inonzi hausumuke, hapana chinhu chinonzi hausumuke, hakuna zvakadaro. Asi zvinoitika nhamo yakafanana nemwana mucheche. Munhu kaita nhamo, do you know kuti pfungwa dzako dzinogona kufanana nedzemwana mucheche? Mwana mucheche hanti munhu unotuka muti famba akasimudza gumbo, moti de nana de anobva ita manyemwe, ukamuti de anosumudza rimwe gumbo, ukamuti de anosumudza kakumhanya uchimukuza. Ndo zvinoita munhu kana zvinhu zvikaoma ukatambura, pfungwa dzako dzinochinja kuita dzemwana mudiki. Saka mwana mudiki anoda kutonyengererwa kuti afambe, kuti uya utore switi achifamba achiuya. That girl, she needs love. Saka munoona vamwe vanozotadza kusumuka, vanotadza kusumuka nepamusana pekuti vanenge vachishaya love. Vari kushaya vanhu vari kuvakuza kuti de nana, vari kuvashaya vanhu ivavo. Saka patiri sakazvimiririra semurombo munhu foundation, tinenge tiripo pakumukuza kuti afungidzire kuti achitarisa kuti kana ndakakundwa naChihera uyu, Chihera akaipa uyu, kana akamaneja kudai, ko inini ndakanaka ndozvitadza sei? Tinenge ndikuda kuvapa example nelife yangu. Kwamuri munogona kuona unge isiri achievement. Nonzwa zvichinzi hanzi unodada nesikorokoro. Kwandiri that sikorokoro achievement. Muri kunzwa? Even ndikagara pamba pakashata kwandiri achievement. Remember ndakambogara mustreet for 2 years. Saka mungati haisi achievement yekugara mumba.
munotaisa achievement heremi guys yekuti ndakugarawo mupanchiki yadho ini ndairara parengi, ndairara mumashedhi eparengi. So guys, ngatidzidze manje kuita sei kuti tisajaja munhu musina kumbonyatsomupa time yekuti ataure nyaya yake. Ende ndakazotozviona kuti zvinokanganisa munhu. Why ndiri kudaro? The day randakashiya story yangu ndakatanga kuona kuti zvikuita zvichireruka zvichibuda mandiri. Ndakararama makore akawanda ekuti ndaitya amai vangu, ndaivatya amai vangu vaindiudzira zvekuita neupenyu hwangu. Vaitoyomba kwangu vachindichinjisa, vachindiudza zvekushandisa. Ndaivabatisa marini kuti kana ndakuda ndinokumbira ivo. Asi paunenge waita mari pepe, waakunzi hapana chinhu, hausi munhu pamberi pavo. So guys, niende uye niende kuti asikanaka ngatibatsirei mwana uyu. Ini ndikutotaura because situation pamwana uyu ka ndinoiziva hama dzangu. Gore randakazvipira kuti ayewa amai ava enough is enough. Zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kufaya. Zvakatotanga kuita upenyu hwangu wakatanga kufura. Haisi nyore kuita some years uchinyengerera mubereki asingakude uchizama kuita chese chekuti unoti afare, but kwaari it's nonsense. Zvandokudze kuti ndakatanga kuendesa hanzvadzi yangu nemari yandakanga ndakaunganidza ndida kutenga kamota kandaiti ndoita taxi. Ndikatanga kuendesa hanzvadzi yangu Crembon Boys, ivo ndikavapa mari yekuti vatange kuvhura tuckshop. Handina kutenga kana penti pamari iyoyo. Muri kunzwa? Mari iyoyo tuckshop ikaparara. Zvonzi munhu akafenga unoda mari yako ndokupa $100 kusvikira dini. Vakajaidza mwana wavo zvekusvika pakuti ndakazoramwa aform 3. Ndaona kuti havasi kuchinja. Ende vatokanganisa hanzvadzi yangu haina respect, haindide. Muri kunzwa? Aform 3 ndo pandakabva ndangoti handichabhadhare rent, handichamubhadhare school fees. Asi hangu chikafu chimabhuku zvimwe ndotenga. Vakatiregedza, unodada nemari yechihure iwe, ndoshanda ndichengeta mwana wangu. That time power ranga richiripo. Muri kunzwa? Zveshuwa ndakaregedza. Ari form 3 ndipo pakatanga kuti hanzvadzi yangu yewa vaida uya aform 3 paya vaingoti akadzingwa vongonobhadhara kamari mbijana vachaafodheka kubhadhara Crembon Boys. Ai vakungonobvisa kamari kekuti asadzingwa, vakadai vonobvisa kamari kekuti asadzingwa kusvikira anyora masubject. Since akanyora, muri kunzwa, since akanyora hazivi kuti akabuda nemangani, maresults haana kubuda. Ndaimuendesa kuchikoro vasingatende. Right now nenyaya yekuti vaichuza vana vachida uyu kuti uyuyu vakambogara nababa vake, inini vakandimitiswa vari mwana mudiki. I think ndopanga pane bitterness yavo. Mwana wavaida iyeye right now ane makore mangani, akanyora maresults parudo wa 5 something kuti anotorwa. Haasi kutomboziva kuti akapasa, akafoira, haana chaari kutomboketa ipapo. Motaura kuti hanzi zvona nzi ari kuzviitisa. Ipo pari kunzi mwana uyu ari kuswera the whole day akazvivharira mumba. Moti kuzviitisa ikoko imi. Guys, woti kuzviitisa pamwana wekuti ari kuswera akazvivharira mumba. Paari kubuda achingoita noise about sister yake. Moti onzi ari kuzviitisa. Guys, kana mune vana ziyai zvekutaura, kana mune hama ziyai zvekutaura nezvekusataura pamasituations akadai. Ndo masituations ekuti kana takapa masituations akadai haana timu ningi, timu chii tinozotanga kutukana ka tabatsira mwana uyu. Let's help this girl. Ngatibatsire mwana aende kurehab, achibuda tomudzisa bit by bit. Situation yaari haisi yekungoti ndakwanira basa mukoende kubasa. Ari kuda counseling yekuti umuudze kuti
uchikansela uchigara naye kuti uri kuona munin'ina wangu kana kuti mwanangu, tarisa breadwinner uko akaenda, chiita life, tarisa kusheka kwakaita sisi vako. Unosuwira here kuti uchadawo kufa nenzira iyoyo, uchimutsiura mbijana uchirarama naye, ungomuke ukamuti dyo zvezvokunzanzi he ari wrong, siyanai naye. Hazvimuke zvakanzwaro, anoda bit by bit. Ini ndakazviona guys, ndikutaura zvandiri kuziyaini. Ini nhamo iyoyo ndoiziva iyoyo, ekuti hauna munhu waunochemera, hauna shamwari, you end up wakutoputa mbanje. Ini ndakatomboputa mbanje zvekutodaro, ndichitsvaga ngirikini peace mumbanje. Muri kunzwa? Right now, do you know kuti I feel loved nevatorwa kudarika hama. Ndikatowana munhu anongotondibatsira kwandiri, munoziva kuti ndikawana munhu chera anotonditengera kana Colgate, kana ari wechikadzi, ndinototanga kutomuona sasisi wangu, because muupenyu hwangu handiuzive upenyu hwokupuhwa kana chinhu. Ndotomuona sehama. Ndikatowana munhu wechikuru anongotonditengera kana tsono, ndinotomuda, ndotomuona samai, because handizive mother's love. Asi ndakakura vari vapenyu, baba vari vapenyu. Varipo vanhu vakadaro, ndikukudzaika, vanenge maimuwana vari kohobho. Ndati waiti munoziva kuti vaindiitira chitoro, ndovakandidzisa. You know kuti amai vangu ndovakandidzisa chibhanditi nini. Do you know kuti amai vangu ndovakandidzisa chibhanditi ini wamuri kuona panapa. Vaiti vakakutadzira ukatanga kuvaregedza kuvadaira foni kana kuti chiuri kure newe, vaikuudza kuti hanzi zvoni ndikukudzai, ndovakandidzisa chibhanditi. Vaikufonera votaura kuti ndakuenda kunonyoresa kuH metro kuti hatisi kukuona, tiri kutsvaga munhu uyu. Ndovakandidzisa chibhanditi. Itaipi yana maimuwana, taipi iyoyo. Vaikuudza kana vakuda nezvako, vakuda kudya mari yako, vaikuudza kuti iwewe ukangoti ningirikini, ukavati ningirikini, ukavatanga kuvaigino, vaitokuudza kuti uri kuramba udaira ndakukuwachisa, ndakuenda kunonzi kuchii kuH metro, ndotaura kuti handisi kukuwana, tikukutsvaga. Ini ndoona kuti ndibude ndichinzi ndiri kutsvagwa ini ndiripo, vanhu vanozoti chii, vandiri kurarama mudhuze navo. Ndomhanya futi ndoenda kwavari. Ndivo vakandidzidzisa chibhanditi. Muri kunzwa? Takuzochiita chibhanditi chiya vakuchema, asi ndivo vanenge vakatidzidzisa chibhanditi. Wandirwadzisa, ndabva kwauri ndamboenda kwangu ndega. Waakuda kuti ndiuye wotaura kuti hanzi ndiri kuenda kunokunyadzisa kuti ningirikini, hatisi kukuona iwe uripo. Guys, ndikakudze kuti gore randakazombopuhwa mwana wangu kuti ndigare naye, ndanga ndakakuvara, saka ndine mari yandaibuditsa every week yandainzi inodiwa kumba. Saka wiki iroro ndasati ndaendesa mari yavaida. Do you know kuti hanzvadzi yangu akatumwa nze ndonomupa mari mwana, apa ndisina chekumupa. Apa ndikutorwara zvemashuwa. Vakati hamena anenge aisira bhandeji hana, apa ndine mastitch mugumbo. Ndikapuhwa mwana nekuti mari yewiki iroro yanga isati yaenda yavaindipa. Vaindibhadharisa kuchengeta. Guys, ivi hamunzwisise situation iyi because hamunomborarama nayo imi. Hamunombobvira makairarama. Saka mukaiudzwa mufungoti drama. Mose ndogara chimbotaura kuti dai life yandakakura ka ichinzi ndaitora video ka inodai ikawina maawards the whole world. Inodai yakawina award life yangu ini. Ndadaro ndakugara kuno.
zvinhu zvakambenge zvakaoma. Ndakumbira hanzvadzi yangu, ndikukumbira uye utorewo mwana, ndoda kumboendawo kusouth this time, ndoda unoti garei ndimbogadzira upenyu, ndingozodzoka ndichigara nemwana wangu, because ndaisimboenda kusouth zviku 2 minutes ndodzoka, 2 minutes ndodzoka. Ndafona zvinhu hazvina kumira mushe. Ndikukumbirawo mundisarirewo nemwana. Guess what guys, ndakaunzwa unzi kana muda kuunza mwana iyeye pano, tangai anofanirwa kuuya akabata birthday. Kurambirwa pachikuru kunzi ngaasauya. Wai? Pavari kuti toda kuti auya akabata birthday, that time ndikushaya mari yechikafu yekuti ndidye, ndikukumbira kusiya mwana wangu muda birthday. Apo muchizoti that time ndatisina na mari yekuti ndinotonyora paidiwa birthday record. Paidiwa birthday record. Birthday record inini ndakanga ndisina because ndakazvarira mumba. Derek, happy birthday my brother, I love you so much. Happy birthday Derek. Zvakunzikana kuti uye nemwana wenyu kunoku. Mwana uyu ngaatange aita sei? Ngaatange hanzi ndakabva ndanzi kana muchida kuti mwana uyu auye kunoku, ngaatange auya nebirthday. Vachinyatsozoti hapana mari, ndikushaya chikafu ndoti vandisarirewo nemwana. Yebirthday ndoiwana kupini ndikushaya chikafu. Apa ini ndakazvarira mumba ndina birthday record. Ndakazvipira kusiya mwana, ndichimusiya ndichinyatsozoti mwana wangu haanogara zvakanaka, asi ndakafamba ndichichemera mumwoyo ndichiti regerai ndiende ndinomugadzirira upenyu. Chero ndikaita 2 years ndisiri pari, ndezveshuwa ndakanodzidhonza 3 years, 2 years ndiri kusouth, ndiri kure nemwana. Muri kunzwa? Ndakasiya mwana wangu, vakaramba kutora mwana. Zvinoita upenyu. After 2 years ndiri kusouth, basa rakazopera, vakatanga kumboita kunge vachinja. Hanzvadzi yangu since handi munoziya paya pandakambotsvagirwa timu naSekai paya pandakamboshakiswa naSekai paya pandakamboshakwa paya mukuyeuka pandakazhakwa nevanhu vakayiwa naSekai paya pandakambobonyurwa ndakarohwa paya ndikagerwa rasi ndakamamiswa nevanhu vaSekai vakayiwa paya ndanomamiswa nevanhu vaSekai. Do you know kuti hanzvadzi yangu pa2 good years idzodzo anombobvira akati sisi, vandisina ukama navo chaivo, vandisina ukama navo chaivo, vaifona uchibvunza kuti uri safe here, asi inini vakanga vakandizvara. Hande ezvino ndopakuziva kuti ndiri sisi vake. Life so. Ezvino ndakagara kuSouth Africa 2 years ndikambomamiswa paya ndikazhakwa. Haana kana kumbobvira akafona kuti sisi muri sei, tikungono mazhakwa. Haana notombotaura kuti mukurwadziwa papi, makanyozhakwa papi pacho. Haana nombonditsvagawo. Ezvino ndopakuuya chiti sisi pwishi ndozviziva sisi, mukada kutsvaga mari yekuti ndinotora mari dzauti ndoziva hangu kuti munoiwana. Ezvino ndopakuziva manje kuti sisi vakada kutsvaga mari yekuti ndinotora mari dzauti 500 ndoiwana after how many years. Achindidedza nezita, achinditi Evi, vana vepanext door, hama dzake macousin brother vepanext door achivati sisi. Achivatisisa hama makazini vana baba mukuru vake kwa baba uko, achitovati sisi bhudhi vadiki kwandiri.
ndopaakuti pwichi imagine waitiwa uyo wakazadza waitiwa uyo uchiti ndikuitawo madanha veiwada waiuya wakazadza moto watenga magrosari ekuti uri kuendesera amai yako mwana wavo uyu akauya akabata switi zvonzi uyu ndiye achandichengeta uyu apa idzi ndouye ndakatidzadza monaki yekuvafadza kutengera mwana wavo ndakatenga grosari ndonzi uyu ndiye achandichengeta buda switi ndichienda kusouth pavakaramba nemwana wachida birth record ndakamuudza ndikati wakuziva kuti handisi ukama handisi hama yako after ndikakuendesa kuchikoro nekuti ndiri paproblem masacrifices andakaita pamuri mangani but anyway nekusatenda kwenyu ndoda kuti mwari zvese mhepo dzanga ndichisangana nadzo dziri kudzoka kwamuri imi muromo une simba muromo unodya souti uyu musafa makanyeperwa imi musafa makambonyeperwa muromo unodya souti une simba uyu guys zvavaisuwira kuti nindive ndo zvakuita mwana wavaichusa uyewe vana usavasarudza ko unozvarirei ko unokumurirei bhurugwa uchiziva kuti hausati wakuda kuzvara unovatirwei nyoro makondomu akati bayai vanai uchiziva kuti hausati wakuda kuzvara wozokura uchivenga mwana asina chaakakutadzira imagine mwana uya aimbonditi chichi achiramba chindiudza akushanda mutakishop mwana wavo veita chavachengeta ini ndaidzanti vachachengetwa nemwana wavo anoshanda mutakishop anotambirira $25 pandakati go back to sender yakanorova senda makuru yakanorova go back to sender ine nharo basa richinopera apa vachembera uya kushanda mutakishop paakuzoda kuti pwishi zvisisi chiiko ini ezvino hama dzangu masisters angu ndivo vanhu vandinotukana navo pasocial media mastreet kids angu aya hama dzangu rudo rwandaizama kuitira kuya ndakunoripedzera uko hangu kumastreet kids nemauri aiwa ava vachaidyei yangu vachaidye ada munoshanda mutakishop tambira $25 ombobatwa nesitoko apazivi takafoira kana takapasa kuridiwa 5y ne$25 kumboshotesa futi mutakishop vana kuvasarudza how many years imagine zvozonzanzi varegera ndakavaregera kakawanda nchate vanondiuraya how many years so nditi pwichi chinoita kushanda mutakishop ada ari kushanda mutakishop ashanda mutakishop tambira 25 atambira 25 years umamile mamalade mamile kuti sisi chichacho akuzoziva ndasida kudzisisi ndaudzisisi wajini zvavaisuwira mhepo kuti dzichabata inini dzakabata ivavo times dzakati go back to center saka guys sometimes musangojaja kuti hanzi vamwe vana maishoka hamuidzinzwisise vamwe vedu pamwedzi aviwezi mutetera pamwedzi udredzi kuti chiko
kwete pazuva, pamwedzi mutakshop. Imagine akushanda mutakshop, mwana akadzidza pakremboni boys ai wavaibatsirana nekunditira utsinye. Imi Mwari ariko, imi musambofa makanyeperwa nzanzi Mwari apa. Munamato unombononoka zvawo but unosvika chete. Hanzi chero yatukuruke shamwari. Handina mari shamwari, kamari kangu kanga ndichitokavhawo renti nekurukwa. Ndanofitisa mota yanga yakakwedebuka pamberi pesa pane zuro. Ndakadhumwa nekombi yezupuko. Ndikatonotenga, handisina mari kana pamusoro hausikuita. Saka ndangoti regerai ningotenga mabreads $5 ndotongozviruka zvangu. Zvotongoita zviri nani. Ndotoregedza kubuditsa because handina mari manthendi kai. Ndichatomboudza hangu rendirodi kuti aiwa kune hero independence. Heroes tiri kumbobatanidza tapedza tozozviona. Ndaona kuti getekete rangu, basa rangu igetekete kare. Hariiteka basa rachona kana usina getekete. Ndanogadzisa getekete. Takuchitsvaga zvimwe manje pamberi apa. Saka guys, don't judge. Musati manzwa masaidi ese. Imi kai mutudze isusu mutudza namo inini. Zvakaoma. Zvinoita Mwari so ende Mwari. Muzoti Mwari yedu kungotedza munamata but Mwari ariko. Bye bye guys. Anzi Tatts angabva kuuraya mawindo. Mwari ari kunyatsoakika mabhutsu. Mai ndakavashandira uminisi vasingatende. Shuwa uri kuti uri kugara nemwana unomubhadharisa renti. Mwana asinopedza chikoro uri kuwanepi? Kuti uzonzi uda kugara pamba pane mahara. Imi kaini vabereki musadaro imimi. Vabereki musadaro. Unobhadharisa mwana wako renti. Ungabhadharisa mwana wakazvara renti kuti aubhadhare. Imi mwana uye ndotomaandastenda zvangu uya we. Because type yamai muwana wewe. Imai vangu direct chaivo. Munhu 1 6 na 9. Ndikuvanzwisisa type yana mai vaka type yana momzi wavo. Tingatombonomutsvaga guys, regerai nditombokanda zvangu apa. Mutikandiro yenigirikini 0726788866. Ndoda kunomutsvaga guys. Dirai few apo guys. Handina mari. Dirai apa tironge titsvage mwana. Ndikandiriyo yedhata apa. Ndakuti yedhata inonzi yefiwo katiende tinotsvaga mwana uyu. Timbonyatsotaura naye tinzwe kuti chii zvakamira sei. Imanthendi ndoda ndazvidirira zvangu ndega fiwo but mabhills anotombondigarira fine. Saka iyo ndapina iyi.
dirai ifiwo timboenda. Tidire. Do you know kuti vamwe venyu vari panapa chaipo chaipo ipapa? Vamwe vanotonyara kutaura. Vamwe vanotokudza kuti we are not strong. Kuti titaure. But vanotoyotsanangura kuti shamwari. Vanhu vasvinu vanotouyawo vachitaura kuti life yauri kutaura iri kuitwayo ndo zvinoitwa namai vangu chaivo. Vakawanda vanhu vakawandisa zvisingaite. Vari kutosangana nemasituations but nenyaya yekuti tinojaja kuti maybe munhu havangambodaro mwana wavo. Asi zviripo. Haungambozvinzwisise usiri kurarama mazviri. Zviripo. Iyewo Linda Chapero nauyu anonzi anoyu. Linda Chapero nauyu musikana wayo anonzi anokuzimai. Ngavadzidze kuti vasapromisa zvinhu zvavasingakwanisi kuita vachida maviews. It's bad hatizvide izvozvo. Kuda kunzi mune mwoyo wakanaka musingazozadzise mwoyo wacho. Musiyane negame iyoyo Linda iyoyo. Linda newewo musikana ironzi aniri kugadzira kuti maviews enhema iri. Kwanai. Hamutambe neima emotions emunhu mani. Take advantage yekuti mwana uyu ari kurwadziwa chichi momuunza muchimuti muri kuwanira basa muchida kutsvaga maviews. Misuri yenyu. Misuri. Moti hetu kumubatsira. Ndozvarinongondibhohera iro rine mazizama nenge ngomezi iro rine mazizama nenge njuzi iri kuyamwisa. Rikangonzwa paitika chinhu anobva tindi kubatsira ovharidzira vari kuda kubatsira vachiti abatsirwa. Iye asina chaaita. Fuck off man. Pakangonzi paitika nyaya 2 minutes anenge amhanya. 2 minutes anenge amhanya. Kutoti ndiri kubatsira inini. Vanhu votoregedza kubatsira vachifungidzira kuti pane munhu ari kubatsira. Ivo vobva vatongozvinyarara zvakadaro. Kuda kungonzi vakapenga misuri. Ndozvarinoita iri rine mazizama nenge njuzi iri kuyamwisa. Ane mwana ano every time pakanzi paitika problem. Anotomira kuti ndiri kuita chakati chakati. Oisa mari oirivhesa bheki. Whether akakwisira mari anoirivhesa. Kana kusatoisa. Apa rinenge ramira richitaura chirungu chake chiya ane chirungu taura chirungu chenhema. Ane mwana kana akuda kunyepa anotanga kushandisa chirungu. Yewo Linda. Imadrama. Ane madrama kana akuda kunyepa. Akuda kushandisa vanhu nomunzwa kutaura chirungu. Kuti pamunozoda kutaura anoti hamunaunzwisisa. Ndogame akangwara Linda akangwara nhema. Anotanga kutitaurira chirungu chemudictionary. Kana kuitira kuti mangwana kana tutoro chanzina kudaro wozoda kuchitsanangura nechishona chirungu. Aiwa Linda haita nemwoyo wakaipa. Wakaipa Linda. Antangotaura chirungu chenhema. Antangotaura chirungu chemudictionary. Chivharira vamwe kuti vasabatsira. Paunodozota unobatsira ubva tayewa uda kutanga kutaura chirungu chiya kuti tisati naunzwisa chirungu akati akuchiprova. Idhata rangu